Zvinhu zvakaomera munhu wese muZimbabwe asi I don't think kuti tinofanira kurisolve mukuita ma rituals nekuenda kudzinganga kuti tiite mari. Welcome to my YouTube channel guys. Apo pamunowana nyaya dziri confirmed, nyaya dzisiri dzekunyepa guys. Kana uri munyowa ndinokumbira kuti undiratidzewo support yako nekundi subscribeira. Undiisirawo like pa this video kuitira kuti ndirambe ndichiwana power yekutsvaga nyaya. Guys, nyaya ndauya nayo nhasi inyaya yabva nepamahusekwa kumashonaland East Province. Zviri kunzi kwasungwa mukomana ane 18 years old. Zita rake rawitheiwa nenyaya yekuti hasati ake anatsosvika makore anobvumidzwa nemapurisa kuti titaure zita rake panapa. But zviri kunzi uyu mukomana uyu anogara kwa village under Chief Chiota guys. Zviri kunzi musi wa 28 February around 4 AM mukomana uyu akapinda mumba manga makarara a 4-year-old boy ne his 22-year-old sister na amai vacho vanga vakarara mumba imomo. Sikanzi amai nekuvhunduka vakabva vatanga kuskrima guys vachitobuda mbamaya maya kuti vanotsvaga help kune vavanogarawo nawo maraini. Zviri kunzi pavakasvika pavakazouyawo nemhomho yevanhu ndopa vakabva vasvika mumba musisina vana vavo 2 ende ndopa varikuti vakambotraya kumbotsvaga vana vachibatsirwa nevanhu vavanogara nawo. But zvinhu zvanga zvakaoma guys, vana vanga vatobaya asi hanzi havana kumbopera simba rekuti vatsvage, vakaramba vachitsvaga. Hanzi ndopa vakazoona mukomana yanga ane 4 years uyu guys. Ndopa akazotaura kuti no, vanga vabhinywa nemukomana akati of which mufesu uyu anotozikanwa muareas kuti mufesu uyu anonzi ningi. Ndopa vari kuti vakabva vazoenda kunobata mukomana bva vatanga kumurova zvakaomarara. Ndopa akazotaura kuti no, inini mwana musikana ari pakati. Hanzi pavakasvika ipapo zviri kunzi mukomana uyu kauyu anga atorara the 22-year-old girl, of which irikunzi yanga iri a ritual yaitogadzirwa. But zvirikunzi mukomana uyu haana kutaura kuti no, idzi ipfungwa dzangu idzi guys dzaita kuti ndifunge izvo. Kuti iye munyaya iyi dhiriri gairi anga atumwa na a 24-year-old bartender guys anotengesa mubhawa pachota ipapapo. Ndiye anga ari muridzi wedhiri ende ndiye anga atotuma mufano kuti no, iwe ita so kuti tiite sei, tiite mari. Saka mukomana uyu ndopa ari kunzi akazoenda kunotorwa this 25-year-old man and the vese vamukati. Anyway, mapurisa ari kuti guys nyaya dzine chekuita nekidnapping. Kindly and please guys, hanzi musatombo nonoke, kasikai mugare mauya mamhangara kana makangoshaya vana for just a small period of time. Tsvagai mapurisa atotange kuinvestigator because nyaya yemakidnapping muZimbabwe muno guys iri kuita ichiwanda ende vazhinji vashoma guys vana vari kurarama makidnappings. Thank you for listening. Do not forget to comment guys in comment section mondoudzawo opinion yenyu kuti tingabatsirikane sei tese seZimbabwe. Thank you.